Murise Zimbabwe. Ngatimbotaurai nyaya yamadungwe nemota dzakapiwa naWicknell Chivayo. Timbonyatsowonesesa nyaya kuti zvakamira sei. First of all, Madungwe is not the only man ari kustruggle nerent zvaizvezvi. It's also murume anonzi Mfecane. Akabuda mazuva apfuura achitenda kuti ndapiwa mari, ndapiwa mota and all of that. Ari kunzi ane chikwereti chemari inodarika 2000 yaasati abhadhara rent. Apo Prophet Madungwe vari kunzi vane mari inosvika 800 havasati vabhadhara rent. Problem yandiri kuona ndeyekuti mubvunzo wangu handinawo muri Zimbabwe kuti kosei vanhu avari kuti vapiwa mota vostruggle. Zuro ndizuro takambonzwa chinzi Sulu anga achidira $10 mumota yake. There was a video yandakaita naMarvelous some time back ndichitaura ndichitizvo, if you give a man a fish you eat it for one day, but ukamupawo zvirauro unenge wamusimbisa. So I really think kuti it's the idea yekupa vanhu mota was good, but I think it was also good kupa vanhu business opportunities. Kuti alright, endai munoestablisha projects akadai. But anyway, I don't think it is also Wicknell Chivayo's responsibility kuti aite izvozvo. But mubvunzo wangu wandinawo even kuna Prophet Madungwe ndokuti ko zvamamuri kuda Rolls Royce mamuchazogona here kuimaintaina kana maipiwa naWicknell Chivayo, kana kuti mamuchazotambudzika. Anyway, idini tikatarisa article yakabuda muH Metro yoratidza kuti vanonzi vakatoroveresa mota yaAqua iya and vari kuramba vachingochema. Mubvunzo wangu ndokuti right now kune InDrive. Vanhu vazhinji vandosangana nawo, vamwe vanotoita InDrive after work, apedza basa paya kuma 5:55 obatidza chiapp chake cheInDrive otorwa zvimarounds. Panoperawo maybe 4 hours anenge about kana $20 kana $25 chake otoisa pahomwe. So Prophet Madungwe nemota yavo Aqua inenge iri mota inenge it's a fuel saver, unless vari kuntaura kuti havana license. But anyway, I've tried to reach out to Mr. Madungwe kuti nzwe kuti zvakamira sei. Hopefully tichaita interview nawo, but indoona kuti Prophet Madungwe vanotoda help chaiyo isiri yemari kana kuti ichi, vanotoda help yavo mentally chaiyo kutobatsirwa papfungwa tsaidzo kuti pfungwa dzavo ngadzidhonze zvakanaka. But chii chiri kumboitika nemota dzana Chivayo kuti vanhu vari kudzipiwa vabva vapinda muzvikwereti. Saka it's not mota dzavanga vachida, they needed to be trained how to make money and how to live. Toonana mavideo anoteera. I would love to hear your thoughts kuti munofungei nenyaya idzi, but really Prophet Madungwe needs help, not yemari but mentally chaiyo.